zvokutodaro baba mubvunzei mubvunzei achazosvika kwake anoziva ndiri munorudo zvokudaro asi uyu unombomuparudo aiwa tichasvika ikoko ritsi unombofirwa rudo nemunhu uyu Zigo. wakuita zvako mune zimdanzo He was my high school lover. Ndo zvandikatomudira izvo zvekuimba. but zverudo zviruza vana here ndikatonziva Aiwa rudo anaro. ladies and gentlemen mabati pana sina prata sina ego vantenga tondirizira kawiso pamachada titsika ange inaso ndodzoka po podcast ndina zigo osika utange kakamaziko maona drama rekwa gringo tepe kunonoona isi dhingo ndinonzi tingo ringo ndameritina ndichazosiwo single panexenera album fucking amigo. we about to start it yes tochitangidza here icho tangizai so listen iwe hauzi Matthias saka usade favor ndipe chenji yangu ini ndinosefa zvekunzi ndiriswi kuti izvi ndezvatrevor andina chenji inosara nievo eko keshi ndinayo networki ma1 asi kana wakuuya uri 1 iwewo usazouya natembelani shandisa yaunayo ndichaita plani nekuti Stingyman Association ndiri kuti Stingyman Association ndiri kuti Stingyman Association baby awudye mari zvisina calculation ndikati Stingyman Association ndiri kuti Stingyman Association let's twist it a bit listen so me grow up in a poverty but me did a vision no pay me for my big screen television remember when they diss me decision feel leave school and join this mission funny how me make grease from a melody international your favorite know me one thing man even dribat ndozokera pa song yekutanga ndoti Stingyman Association ndiri kuti Stingyman Association Stingyman Association baby awudye mari pasina calculation ndikati Stingyman Association ndiri kuti Stingyman Association ndiri kuti Stingyman Association baby awudye mari pasina calculation. Ladies and gentlemen, you won't believe who we have today in the studio. Of course, mofunga ti artist unoyi ndiye watinaye mu studio. But no, today tina waRITZ McLeish. The one and only. You know, my shows are not different. We never give you show yakafanana. Everything is different. Everything is unique. Those people, they are quite different. And today we want to talk about a story which is quite different. And the story you don't confuse how and things we say, but go not name no Buddha dance. Can you say that? Better. Otherwise, could you say no view? Kurupisa zvaizvizvi. Kurupisa. Temperature chayo here kana kuti zvakaoma. Aiwa zvese temperature kana nekudaira kwacho kuri kudairwa. Vari kuda. Zvaizvi vari kuda semunhu wako. A lot of people this is the first time wachikuonewo maybe on TV pamwakanzwa masong enyorochi. Zita nzi ndiani? Zita ndi majizo. Zvinobva kupi izvozvo? Mazita atikakupotra wafana but originally ndaitonzi G. Then nyaya yekuti algorithm yainetsa kundiwana pa YouTube then they had to brand me to Jizo. So actually it was my producer who used to record me akazopedzera kunditi Jizo. But firstly it was G before rebranding. Yeah. Unemba music ikutange zimdanzo like. Aiwa. Itoriskira kuti sometimes I tend to default pane chifungiro ndichava munhu wemalovers ndokuno ndiri wedance but the thing is ndakatanga ndiri munhu akarerwa nezimdance before nda munhu weafrobeat izvo I'm an afrobeat person afro dancer or let's just say afro dancer in general saka kudance unenge inspire nani dance international kana local usually not the same dance but dance alright dance in general Pato Ranking Chris Martin yeah tongoti timu rakawanda remalovers rudo lovers especially people kuti vanokwanisa kurova malovers vari vanhu vedance of it ana Martin futi andikuona ana Martin arikubora dance yes ana Chris Martin ana Pato ana Stone Boy ndo mwana ndoteerera alright ko iri local tutanga umagafa tozoenda una ndofarira pop 10 ndofarira yard boy ndofarira nati off
Ndio wanaongea. Alright, vatora Afrobeats. Mukuna kwazviri kuenda kwacho. Ndio wanaongea. I think ndo same foot on vari ku Afrobeats vari kuti vari kwanisa kunge vari pa dance at the same time they are trying to go internationally through Afrobeats as Afro dance. Wataura unofarira masong unofarira zvinhu zve love. Sirudo. Uri munhu werudo here. Zvekutodaro baba. Mubvunze. Atichazosvika kwaro. Anoziva ndiri munhu werudo zvekudaro. Asi uyu unombomupa rudo. Aiwa tichasvika ikoko. Ritz unombopiwa rudo nemunhu uyu. Zigo. Wakuita zvako mune Zim Danzo. He was my high school lover. Ndo zvandikatomudira izvo zvekuimba. But Sirudo stories apana here. Ndikatonzi. Aiwa rudo anaro. Ladies and gentlemen, chisoonekwe umhandara wamai watiri kuratidzwa panapa. Wangochimboti Stingy Men Association. Muronzwisa. Kamunhu werudo. Pakona chika. Ukona chibhozi chekugeti chinongodiwa so. Bhozi vandakakutengere chine chika. Pachibadman chacho ndichifanira kuti handingofanira kungobudisa mari zvechiwaika. Kubudisa mari zvechiwaika. Zvechiwaika. Naye ungazoda kuti unotora mari. Ungazotora mari se. Anoziva bhebha wangu kuti. Ladies and gentlemen, hanzi anoziva bhebha. Uri bhebha wemunhu. Ngaziko. Zvikuti kabada vanhu sandabata. Speed yamunofamba nayo mufamba 80 kilometers per hour. Ladies and gentlemen, inini nazanzi anoziva bhebha wangu. I don't know. But anyway, rega tiende panapa. Ritz McLeish, welcome. Thank you. The 2025 NAMA nominee, Ritz McLeish. Tell me, how did you feel when you were nominated for NAMA? Zvakatondishamisawo but I was happy. You were happy. Zvekutodaro. But chinhu chakangouya sechishamiso kwandiri. Kuti nanotondifarirawo zvekudaro. Unozviattributa to spiritual here, asi unekwa uri kunamata here kuri kuita kuti wane nyasha dzakadaro? Kana I just think that I inspire so many people. You inspire so many people. Especially my single mothers. My single mother. How do you inspire single mothers? Because I'm a single mother and one wekuti vakaona kwandikabva from my second child. The struggle that I had nepandave now. Saka vanhu vanonditarisa voona kuti you shouldn't give up in life. Tichasvika ikoko. But gore rino igore rema-success. Uri kuona izvezvi you are now a brand ambassador of Cream Ocean. Yeah. Tsengeti kufamba kamugwada rimwe chete. Aiwa, Mwari vari kutivhurira masuo. Tell me about Cream Ocean. Cream Ocean i company tinotengesa food. My ice cream, the best ice cream. Machips, huku, zvese zvaunofungidzira sadza traditional tinayo futi ku Cream Ocean. Cream Ocean. Pashashamo. First restaurant inotengeswa ice cream nesadza. Nesadza zvese zvaunoda bro. Well. And chii chaunodza vanhu chiri unique chekuti mugaya ku Cream Ocean brand ambassador also. Mutown but wakapinda imomo unenge musiri mutown. Yes. Pane private pane free food wifi. Zvekuti kana ndine love bed naro ndokwanisa plus pane area yekuti unotora mapictures ekuti unofunga kuti uri kuDubai muHarare. Ndiwe munhu wekutanga akarowa competition ari socialite negafa Wingy D pakatobuda manumbers anotyisa. Unorespecta Wingy D here? Ndo ndakakura ndichimuteerera ndinotomurespect. But auzoitika kumusaizo here kekuti mudara manumbers andokomanda akada kungofanana kana Wingy D. Hazvina kutondishamisa ini paakatovina vanhu ndaitongozvidza ndiacha. But how did you feel though? Ndakafara. Ndichiona ndiri number 2. Vanhu vakavhota. Zvinhu zvekutoti neniwo zvakandicalma down because ndakafungidzira kuti ndandichawina but Wingy D bro. Munhu anongofarirawo nevanhu. Munhu anongofarirawo nevanhu. Uri kuita brand ambassador weScotland rini? Scotland FC. I'm just a fan with Scotland. Saka nditarisiri kuti vandiite brand ambassador kana vachizongoda vanongodisa. Chifukwa muri super fan kamupushwa munoita ungori moyo wekufarira. Kungori moyo ungofarira bhora. Ungofarirawo bhora zvangu. Ladies and gentlemen, muri kuona ma-football fanatics atinawo. Rega timbodzoka kuna artistry wedu panapa watinawo murume unoyu weStingy Men Association. Uri kokwere kumen's conference. Kune show inonzi Dare Remachinda. Noona ngesong yako inoimbika ikoko. I think tofana kumboenda ikoko. Tofana kumboenda ikoko. Tinogona kuwina because manotsi acho I think tina.
vanotsa chadiki nawo ngatimbodzoka mumashure wakakurira kupi inini ndakazvarirwa muBeitbridge ndoma ndakazvarirwa ndikaita education yangu imomo ndikazouya kunoku ndakazouya kunoku Harare 2020 yeah 2020 ndichida degree rangu rejournalism but I didn't finish though ndakazongostopa saka Beitbridge it was Beitbridge then Harare saka moment ndangangozostopa mastudies ndiri paUZ ndava ndadzokera Beitbridge ko mastudies akastoperwa mukoma pane zvazvakutoitika zvinopisa but hatisi kukurudzira kuti tasiya chikoro kana kuti tiri kuti ndo the way no kuchikoro tiri kutodzokera manje tiri kutodzokera chikoro I'm happy nezvese zviri kuitika kuchikoro kwakufanira kudzokereka ende kwakuita kudzokereka izvezvi izvezvi manje wadzokera wane bonzo kudai unonoita zvamabhuku here kana kuti unenge wakunoratidza bonzo aiwa zvese but iadvantage plus ine hangu anambogara ndaita munhu aya kuti tingati ndiri dalia ndangogara ndiri munhu weacademics I was doing music and I was doing school muripaona saka handifunge kuti but dhanzi richabhurwa ndochokwadi dhanzi richabhurwa asipangonyepa dhanzi richabhurwa ladies and gentlemen hanzi dhanzi richabhurwa pana pachaizvo zvekuenda risanzonambokubvunza upenyu hwako ndakangoona wakangonyuka from Norway ngobukira from unobva kubhukoverudzi kuBeitbridge kwanobva yeni muri mahome ndokwakakurira home wangu zvekudaro ndokwandakurira Beitbridge seems like a intersection of ma1 cultures mwanenge wachibva kwachibva kunotaura malanguage mangani 7 hakusingotaura here baniki unotaura mangani andikutaure 4 I think uyanzotaurwa akawanda unotaura ipi neipi ndotaura Venda ndotaura Ndebele ndotaura Shona of course Shona and a bit of Sotho not that much tongo iri kunzi h4 inenge iri pa not that much umibhizi pa4 but aumunyei aungandinyeyi waiziya ko chirungu ndikati of course I do speak English mukoma aukaenda kuuniversity ukwasvika sei so about it, of course I do speak English mukoma in Sotho kuyabulabula even pedzisa Sotho kuyabulabula kichangani Sotho yari ukuwati zviri kutovhiringa kyakona paSotho apedzisa zvake kyakona ko baby ngizwa wako sonke isikati kune weti rakadaro kune line rakadaro here baby ngizwa wako sonke isikati aiwa zigosena nasho phuma legama laJesu Kristu buda muzita raJesu Satan ulamanga Satan unonyepa but no idea though no I'm a multilingual you can't be a journalist without knowing at least 5 or 6 languages uko namba chivenda urata umurwena chivenda togona kutotanga kutokunyaya izvezvi inini sesi tobva kuBeitbridge chimoti nyaya yatinzo rimite mini muti uyu kwambesa kwambesa tiri kunyangouraya kopfa munhu ndaro ni confusion so Beitbridge ndoko kwakakurira alright tukadzidza ikoko ndiri kutaura nehome wako yaroratidza kuti akatomborowo university wakasvika ire university anzi chicha inetsa panguva dzechikoro pane zvaitoita ipo plaza asi munhu ari dhalake tarachukara asi munhu pane zvaakuita inini hangu chingoti uyu hake ane filter inozana nafilter muromo yes the reason why akandosiya chikoro is because of inini uyo akasiya chikoro because of iwewe yes chikoro chitotora university ke iyoyo naye mtana future aiwa anenge asura kuti inini akati nini I think arodza kuti akasiya chikoro because of family because chinhu chakakosha kwandiri family comes first so I'm not family ndepi mama nababa wako here aiwa maya iye anga ari mukadzi wangu iye ritz nemwana wangu mukadzi wezimdanzi artist ndandane nhumbu takadiscover ndandane nhumbu ngwa nepi nhumbu zigo ameno ndakangodya mubanana ndikaita vemba masiya chikoro netu yani nhumbu aiwa rodza chika asida kuti nditi ndakasiya nhumbu ndakasiya chikoro because of family yangu yanga yakakosha ndibongepere mkomo yamuri kuti family iyo tishora nyaya baba niki mainiki naniki aiwa atitangire pa baba niki mainiki ndatangire pakuti ritangane nhumbu achikudza aita akaiwa nepi
handiti tamutambidze ari bhebhe rangu iri naye chibaba uyanga ri bhebhe rako kubva titori chikoro ndozvazvitoita plus it's not like kuti zvazviri zvemistake ikamukoma zvekuti tiri kuti bhebhe wacha pregnant saka ngati hazvizvi zvaityisa zvinhu zvataitoda pamari takatifogadzira mwana tichiregererei isati tiri murudo mama nemakore mangani va wakwana 17 apaipisa iwangu nechi 2021 I think 20 yeah mwana wacho aripi aripo tizombongomuonawo handiri mwana kana vabereki varipo i-consent kungoona mwana wedu aripo asi muda kuti mwana wedu auye pakamera ngomuonawo zvo uya Niki aripo Niki young man manya askia for abuse ziko muri wabudisa mwana wangu pakamera yes tiri kugadzira superstar mwana waulingende zvezvato superstar ndozi mwana ngende hey ingamunika handsome young man unonzi ani young man Niki sine ndiani mandangu uri grade ani 5 vari kuzonyemba pa age varoida 35 makaenda grade 2 grade 1 amuna kuzoenda grade 1 yeah anenge achiona kuti magrade 5 nekuningo akadhakwa mama konde vapi kodedi makorokoto ende munotengera Niki masweets ondibate ndiri kutengera yogurt tichipedza show ino yanditi iripo chenonogara ladies and gentlemen mangozvinzwa vanhu vari panamba vari tiro ndibaba namai muchainini handozva ndakufa interviewawo hangu vanhu tu vakasiya allright toda kufamba mbijana so now iwewe naRITZ kuti musangane makasangana how because iwe kutaura kuti iwewe wanga ne21 then RITZ sanga ne17 which means that probably you are not in the same stream I was 20 alright kusangana kwedu I knew like from I was doing debate and public speaking kuchikoro she was also in the same department but first time it was kumba kwedu anenge akayamba kwedu first time like first time kumba kwedu kune party ya blazi yangu ndipo ndakatanga kusangana naye ndipo but then before that munhu wandainzwa unzi ndakafana naye amenoti shwari iye ndizo nyachiri iri crazy pakuti kusanganisa kwedu kwakuri kwevanhu kuti une munhu akafanewe uyo une munhu akafanewe then only to find kuti munhu iyeye wazosangana naye pauyu ndio how did you feel muchifananidzwa nemusikana amunzwe kutya here kuti tinosokudengai zvinoti ndikafana nemusikana zoro ndopedza akamudara saka ndoketura zve ndakafana RITZ nemukadzi saka ndopedza zve RITZ muchisangana makasangana sei nababa Niki aiwirirana neimwe shamwari yangu so I think makakura mese next door saka akangodhande kupati kune pati yabrother yaMacJizo ndikati MacJizo ndinogara ndichifananidzwa naye hande ndinomboita sei ndinombonomuona sandokusangana kati kaita kupati yebrother yake alright kokuzosvika pakunzi makudanana makangori kana mangodanana here like yanzi you were swept in love you fell in love zvataura kuti iye aita debate nepublic speaking ndo zvandaitoitawo saka yakatanga iri like a brother sister relationship saka ndaenda kwaari ndichidawo chimanoti because yaipedza panyaya dzepublic speaking nedebates ndamuona ipapa is speaking publicly saka ndaenda kwaari ndichidawoda chimanoti kuti ndidzidzisewo chichichichi wazodzidziswa manotsi chayo akazoita manotsi asi makatarisa chimoko hachisi chaitongokudayo here mda chaindidati anoziya aidida because I remember ndakapa machansi akawanda because taigona kuti toda kusangana toda dede otona kuti it's not about that akangori munhu arishayiora kuti alright ati torariesa this chichichi ona kuti munhu achauya atotonyararensa munonyengwa kana vasikana itondida sha munombonyengwawo here mda zviriko ngoma saka ukanyengwa unoita se unonyara tanga ramba handitode munhu anondinyenga like handitonakiri munhu because
ndo believe ma hard target kuti ndotoda munhu kuti ndo approach ndigombo ndiramba ndiye munhu ndoda saka makamborambwa era papi aiwa patinorambwa boys I think tisu tatanonoka I believe kuti kuzongoti vanhu vari mu relationship saka kwangori kungozadzisa okuzvibata saka ukaona chifananidzo nemunhu which means already zvinhu zvazvagara zvofanira kungoitika. It's a different story one. mainiki maifila loved era ndikuona muri kungoblasha show ine ndinenge ndisiri kunyara bana aiwa mukomana aindi parudo chabelieve taipanana rudo zvekutoita kunge tinopenga zvotange munopenga zvekutoita kunge tinopenga zvekutosaya mudaro. Well, ladies and gentlemen, vanotaura kuti vakazosvika pakutova baba namainiki makatanga nekuroorana here kana makatanga nekugadzira mwana akanaka wandiri kuonawo? Alright, let me answer that. This is just need kunzi tinzi taroorana because dai takada kumira kuroorana hapana munhu aizozvibvuma zvinhu izvo. Saka pasina need yekutoti whether ninga ari kuzvida kana kuti havasi kuda maparents edu ari kuzvida kana kuti it was never like that. Asi pane wanga usingazvidi? Story two my worlds akatosiyana. In what way? Religious zvakawanda mukoma but munongoti pazvishoma zvamunofila kunge zviri necessary to share contradiction yemachechi kwataibvawo. Remember angari 17 by the time and I was 20. Age difference yacho andona tidiki but unongochitonzi madai unongochitonzi wabatirira zvekunzi mese muri kuchikoro kana muri kudii zvisina basa. Yes. Saka tongoti chekutanga religion and age difference ndo zvakanyanyonetsa. Yeah. But age yenyu iri bho manje? Age difference iri bho still zvekutodaro iri bho but panyaya yacho mudaro wake anga ari lawyer. Oh. By the way mudaro wake anga ari lawyer. Saka imagine tiwo une kabhebi kako kaurora nako paunza kunzi wotanga 13 unzi iwewe mwana yasati asvika 18 years. Yes. Apa ane pambiri. Well, ukuzvibata paipisa muruzana apa you are feeling kuti one wotori mwana womba kwenyu futi utoriwo mwana. Remember kwewe waitire pambiri usati wasvika 18 years. aiwa rudo sha Niki chimbomira kupwanya zvigubhu vabereki vako varipo panapa but hatadzi kukurova. Alright, saka age difference I don't think it's much of an issue because vanhu vobva titangadana noti normalizing it but usually unoona kuti munhu maage group iyaya vanhu vanenge vari kuma-20 mabhibho vanenge vanenga ndo ma-17 asi inozoita problem ukaona zigo mpiko ane 32 akunyenga muna ne-17 murove wazona. Saka uona futi kuti it was not about age difference because kada kuti age difference yekuti munhu ane 17 mwana 20 inenge iro nyaya kuti mudaro angaida mwana wake ofuti waibata and sometimes it might be difficult kuti munhu accept kuti mwana wangu akutoenda just like that ukuzibata. Saka unoyo kana zvangofanira unoona kuti mwana musikanawo ari in love. Imagine kuti wariza mwana pasina mai vake ona wozoona mwana yakutogwa ake negeto yote rezimdanso. Yes, ndambokusaiza imbijana sorry zvenyu handimabada panenge ndokurespect vandambokusaiza baba lawyer vachiona tingati kakwasha gaya vakakafarire kakwasha aka yangeri karati babangu handizo vaikuziva here kavakazokuona niki avapo? I think vakazondona but still manje first year kunda kuonewa manje yedu vanoona kuti tiri mageto youth ndinotonzi kwai ndakatobhaiza the same day anogara achinipopotera ndakaita sei ndakadropa akaenda wakanga wakadropa ndobva svika ati madi mudara. Imagine aukona chiti imagine ka ndikuitirawo futi kuti geto yetu rimwe randoinspire ka risazozviite akaenda ane chiwo ndomufunga achifunga kuti pamwe vachasvika achimupopotera. Saka aipisa kaemzara akarimuombeka akaenda akalodha badness already. Watori of which kuwawo childish futi netime yacho wachildish muchingogwada no ndozopedza atisaiza usikazoti no utori mwana wofuti wavo futi. Alright, sikatotozoka vaifarire rekakwasha kawaka kakalodha badness kakademedza brukwa ataura kuti nandiri mwana mudiki ndofunga kuti pavakatotumira munhu kumba kwedu kuti endai munoudza ndisine mwana wenyu
vakatosvika vakatonzi mukuti mishi anoroorwa chii handidi kana kuzvinzwa mishi achiri chii achiri mwana saka ivo pamaziso avo ndanichiri mwana zvemarriage zviro ngasingadi kana kuzvinzwa. Ladies and gentlemen, baby daddy. So, coming from a small town. Ready? Mama. Coming from a small town. So, listen, I'm say coming from a small town, don't it's a big city. Hazima fanizi, amaititi. Big up kude vese vaiti and digiti. Jemi vanda kadira kanamba kari leti beti pre 02. Adat mi wo mutazi wana paka nyangara chi wo. Man me can do all this. Man me can do all this. Cause tiri born ready. Man we born for this tiri paskiri to ramari. Achilles, never give up. I can do tell what this. Dianiko wanga kundare chisindoti salam aleko ko salam aleko ko murise iko ko tiri kwa zigo go ndikati salam aleko And the next hit it magaro ere ba TikTok number ere asadarkada atarambori yeah local tutangira ku bridge izo ande na wanade makurubo mbuza bari mturu wanga asongo feka le falari ya chikangwa life is too short ngamanda next morning angavuwa on fire ante nini ndo ishandira ndikoko mariku naka kuchapira ndikoko basa wile shakira ndikoko It's okay. Imi urguti ndikoko. Ndikoko, right? Yeah. Ndikoko. Listen. Dikati makurubo mbuza bari mturu wanga asongo feka le farari ya chikangwa life is too short ngamanda next morning angavuwa on fire atindini ndo isandira ndikoko marikuna kakutapira ndikoko basa wile shakira ndikoko manje mumachira ndikoko anidini ndo isandira ndikoko marikuna kakutapira ndikoko basa wile shakira ndikoko manje so yeah rakafura ndaitopecha futi kuti yandichaite zvemapia kana tete vari kuziva futi kuti mukomana akasiya ziko zvotanga ndangoona wodobenya ende bhawaro nditomora ndofeya this time andizviva nzena ndinakeya chikanetsa ngavadetsere tongfenya ati ndini ndoishandira ndikoko mari kunaka kuchapira ndikoko basa welek ndikoko aiwa ndikoko aiwa ndikoko ndakona kuti why want nofarira popten yeah zosa beats ndamechimamba type a beat listen nekuti baratanga damauya kuno zvimoko zvotanga kusikoka chiuno ichange ndichispenda ufunge gondo kuno so baratanga damauya kuno zvimoko zvotanga kusikoka chiuno ichange ndichispenda ufunge gondo kuno nemari yangu nekuti bawarata zvino bawarapera zvino bawara listen verse inzwa saka usati anodada wandikanganwa tata nasu chanditengerawo zvinotaka nyota itandimbonata unorota begi haumbospanda ola mimi waunaye nasendewe mumwe mangwana kana wapinda round please usandidana warowane lini please iti kama ungaita violence izwa mafana ladies and gentlemen daurawaga confession mana Mark Jizo there Mark Cheese in not baby daddy. Mark Cheese on the there. Straight at a bait bridge. Chakutaura ne language. Research nditi no baby daddy ngono imba no ndizo na skills there's a bass I'm not going to imba zvechokwadi like what you are actually doing right now. Ukuzungo raima kana ngo isanu ma bars kuti bar after bar you are actually singing music in a melody in a chimo unfungisa the likes of Anama D's and you say you are inspired by no sana pop 10 and a pop 10 man lyricists
Sekutodaro. Do you know that in Zimbabwe so far andisandaona munhu anoimba kunge pop 10 kunze Akaipa pop 10 akaipa. kwako ndiwe munhu anogona kutokunda pop 10 but mukoma saka uzokunde asi unoenda greatness level ndikoko. Aiwa tinongona matati Zimbabwe ingomupawo chance yengomunzwa. since zitampa chance. Yeah, music inowanika kupi? Pa Spotify iripo, pa YouTube Magjizo. Anongwa sechiti Magjizo pese. Especially Spotify, YouTube, do my platform and wanzo shandisa. Even pa TikTok, just search pa TikTok check. Mnaita zve management yenga munodaira megaphone. Iriko ayo management. To be honest, iripo. Iriko. Vanoda kubuka. Muda number. All right. Not necessarily. Aiwa, but isu satumbonetse. Usually if you hit me pa TikTok, Facebook, of course, andirane page ondega, ukasenda message ndikasaya wona inono munhu ukwattenda uzwa kuti unotibata sei. Unotibata sei. Yes. So based in Beitbridge. Yeah. Saka na pamutona uya kwarara. Kana mapiwa accommodation kai pakati accommodation. Makuti dzosera kwatabva. Bakana kuhaya ndiri kwaMutoko. Beitbridge if you ndinouya kwaMutoko. Actually nditori show kwaMutoko musi wa 8 May. Vanondidzataurirana ka 8 May tikuya kwaMutoko. 8 May 8 May 2 ndiri kupolokwane. South. Yeah. Motor International. Zvinhu zvacho zviri kutotanga kazvaizvo zvimukoma. Thank you so much. Amira asachimbondimbira akaendofarira akapera. Ma dedication. Aiwa ndongoifarira hangu. Ndiya kalenda. Aiwa ndongosangafanira kumunzwa DB. Aiwa ngoimba. Chisingaperi chinoshura vaindiudza mama. Washinga here kudanana nemashuru kwiMorgan Foster mama. Vaizviramba vachipecha vaizvibuka mama. Washinga here kudanana nemashuru kwiMorgan Foster mama. So I used to love your character sekuti moyo wakatamecha. Ndenge ndakanyora muzikalenda kuti kumba kwenyu ndichaatenda. Sha yawakandita yoyopo futi apa ndakatemba. Ndenge ndakanyora muzi. Yaimbo. Afara uskuri ndikusnai. Blasha, but it's said enough, ladies and gentlemen. At school record. Ladies and gentlemen, thank you for watching this video, and remember to support waRITZ, McLeish, brand ambassador, we Creamy Ocean. We Brent Pokelo. Shout out to Sis Pokelo. Since on anongo pusha uma brand avo isuti newedu vanolighter studio, you know that is logos solar tech. Mchiona pana pari fully powered nema solar masvinu ndosaka muri kuona kutori namagetsi kuno kunofuna dane 3 weeks tisina magetsi kwatogara kunoko, but we are fully powered by solar. These are the most reliable guys in Zimbabwe. I don't know of any. Of course kune vamwe vakambobuda vave vakaputidza dzimba vakadi. No, we've got certified engineers at logos solar tech. So anything to do with my solar, anything to do with my borehole, anything to do with my security systems, my CCTV. Ndo market ndo mabrand aya. Kuti zvamunongoita zvongobuda pama picture muchingo makangopfeka hembe. Manyazotaura. Onyatsodzika. Handimaona. Ndozvinoitwa logos solar tech. Kana mtida mavideo manyama achashutirwa Baby Daddy, we are going to sponsor a video with him na Brandon achaje $200, anochaja $500. Respect. Rich munhu waina izvi zvikana kubvumira kuda pavideo ndoba tichazosupport Baby Daddy toashutisa video of your choice. Aiwa makaipa unoshutwa na Brandon anoshuta mavideo ipanapa ndiye number 1 Zimbabwe. Big up aiwa. Anditi Tinotenda isi. mashoko nyembese kuna waRITZ nenyika. Kuna waRITZ nenyika. Dongoti, thank you, and thank you for being a good mom to my son. Okay, mashoko yenyu kwandiri na Baby Daddy wenyu. Ndinongoshuvira ngoti zvishuviro zvake zviende mberi. Mira kandi ndichiri kuva. Ndingorangoti angoputika pamusic industry. Mudati aputike pamusic industry. Ndo chishuviro changu vanhu vamupenzeve. Ndo zvandinoshuvira ndosaka ndichiuya pano and newe thank you nekuchipa mukana wekuti vanhu vazive kuti aiwa Baby Daddy waRITZ anobhura dance. Dzogara mese.
pagara mese makaita zvekurorana kana kuti manguti ini ndakuuya shamwari rudo rwandisa ini rega ndiyo ndiritorere padhuze? Takangomitisana pandingatongomudza kati wangu rongedza mabhegi uyu ipapa ronge manheru angatononoka rongedza mabhegi angatononoka bhozi ipapo ndaitoda vanhu vazhinji kana vachidanana no matter level ripi rekudanana kwavari kuita musi unongonzi ndepiti nenhombo andakanzi ndeyangu here ndomusi wandanga kuona kuti mumwe wangu ane zvaanoita sei zvaanondigayira aba ona zvaitka handisi kuti ndiri kumusaidirana tatse like the time when I was dating like Michelle ari Michelle and we were just kids. It's not like it anga ari munhu ane musikanzwa handisi kumudefenda ndasei anga ari munhu kuti ndotoziva kuti ndo bhebhe rangu ndo zvandaita zvake taitoita izvozvo saka itozi point yekuti chero yo vanhu vakaita sevabereki vanongoitonga kuti kukanganisa izvozvo saka imagine ndiye munhu anoswera naye takamboenda almost wanted for almost 3 kutonzi vana vari missing zvekutoenda missing saka chiro kanzi munhu ane pamuviri taigara mugwanda unoziva kugwanda kudhuze nobulawayo ndomategara mune chimwe chihotera tiri missing baba saka muona chingoma munhu akadaro uri missing uri kutopiwa mathreats mese muri kutonzi newspaper hamusi kuwanika kana kuti hamusi kudi oti ane pambiri obva kuti handidi obva kuti handisikuda zvepapo ndaitoda pane mvura naiona kana mukachidzwa neakawanda kuri thanks yamamanipirwo ndomuita ndihakiro rudo rukana kukachidzwa makagara kwenguva yakasisa 2 years. I think 2 years. 2 years. 2 years. 2 years. How was it? Mchirora kumemshana na mchirora na mamukati samsana kuja temporani matafudo nita public sinyano chakuremerana ayo marriage haizi yamafanizi marriage haizi yamafanizi especially imagine une 20 years ukina marriage unotsvage unozozviona wakabata unozozviona kuti pari kupisa because remember in as much as it was about marriage kana kudanana kwedu remember tese futi tine madreams but hasati zvinhu zvekuti tiri kuchesa tese orozvibata saka marriage it was not that easy semafungira taita tichidanana kuti no ngatitize tiende kungogara kwakadai kwekuti vanhu vatitsvage vanhu vatidaidai andika baba wako akafona ngati don't answer even if kusati kwangu ndikafonerwa I won't answer one. It was never like that because apa machipiwa ground kuti chiita imanje no that's kind of basa but you know what baby parakaita pregnant manjika ndakabva ndavhura studio ndiri kubvada ndavhura studio because ndogadzira futi mabetsika ndara nditogadzira chii nditogadzira chiro mamwe mabig artist atinawo munzi zvaizvizvi ansati but ansati ndiri kuenda ipopo uringende hasati ashanda but silent killer confused killer t kana iwo akazonda approach awo futi ndogona kugadzira plus ndonyorera futi vanhu plus risaimba nechirungu kaida zvechirungu aidamba nechirungu zvichiona izvi aitoda chirungu because chatimwa public speaker remember unotosara kazvokuziza wakatopenga kaupenga bro ndozvaitofarira studio yandachitaura iyoyo ndo yakaita kuti tive nefoundation because remember tagara tese ndavhura kastudio totaura kuti studio yatotaura iyi ndeyekutoti tatangogara tese kabati munhu akatotouya kuda kutogadzirwa kana kabhitika taitombombosiya mubhedha uku munhu otouya kuti ndomugadzira kabhiti kacho and vanhu vacho vaitouya chero na 1 kana na 2 usiku
studio yevapamba uona chichiitika ranga riri new sound risati ramutown imagine tangovhura studio ndokuzwa kuti apana yanta zvechikuru chichizoona wavhura studio so imagine ndo vanhu vangani vaida kuya pati and I'm not ashamed to tell you right tiri kuti do original bedroom studio saya kuti sisine mwana wedu apa in fact anga chiri pregnant and time and ndo futi matiri kuitira recording futi it was that type of setup Ritz amaya vanogara shikanzwa rumane mine mubiki kushusha kunetsa alright ndindaito kunetsa hanetsi ndaskanitsa sizvarufunga kunetsa kwandiri kutaura uyo remember angabva kune family itori way better than inini waiza but ibebe rekuti bebe ndirigeto yiti ndadane bebe namdaro anowana masense nechi izvino kana tatezi tagara tese zvogona kuva a bit difficult for me to be maintaining munhu akadaro waiza munhu anobvunza kuti aindoda poloni iwo uri geto yitiwo ada poloni mudaro akajara umupa poloni na9 every day but ndandisisinayi kaka kwanobva kwakusiri that kwakusiri that bit koma mudatitaura kuti mari riyarutambira mari masa like in art one okay no iwo wakusanganisa nyaya inini kwandinobva zigo kutoribo but pandakazongoya kunoku pandakazomitisiwa inini ndinangoita pride yekuti handisikuda kudzokera kuupi kumba takati rega ndigarire padhuze svika ndaita sei ndazvara takaenda pamondorapa vabereki vako vachikuona pasocial media mateza wakasvika ndizvozvo imuri gweta not even said kwake okay chero said kwake I remember time you ndine vanhu vaitondudza kuti ko anotamburirei like this iyo vanhu vava vari bo kwaanobva kuri bo because angani vanhu kwanda vaida kumubetsera patime iyo but zvaifanira kuitika zvaingofanira kuitika I guess padenbaribo pishana nanasi patoribo ladies and gentlemen kuteni mwana this kwanguri bo kuchiri bo kwake ndiri bo and then after kubvunza kuti now takusvika pakuti it's in terms of chicha atinasiyana isacho panguva chatinasiyana andakati takasiyaniswa more like yeah I think ndokunochasekuita ndizvo saka it seems like munenge vanhu nokunyanya kudzidza mafamilies it is but this actually show that I'm a church so I want to be a church but in the way deep here so shiga pamoja na pasiana shule yanga iri deep for a 20-year-old it was so deep because I remember futi bro unaweza tishika pressure sugar ingiri too much tuma post stories aiwaka usazoenda daisoka right tudzokera panyaya ulungende ina tuna matatuka saka toisa matatuka chiri fresh ndo una pamwe unozotoisa pamwe unozoisa rimwe kuti next time ndukuya pana paka ndadira seda tutwa but nditori post stories zvitodaro uchiwana maso shwai ndo yakandireisa inini ndo yakandirera and then manje munhu murichi vanhu vakawanda noziva is mawashtower majehovah witnesses very old kwadana nemukomana kwasikasi kumaso but nyaya baniki nditori nenhumbu takatomboidiscassa ndichitomudza kuti nini chechi yangu neyako zvinhu zvakasiyana pakandiudza kuti uyangumba kwedu takati iwo uchaita bonazve here kuti I won't go to a church iye akati azvese munhu aita sei hafosoinda kuchechi achita sei asingadi saka baby don't worry about church ta sei uya akazosvika badeni politics pakupisa but church inokuti
kwauri because a lot of young people chekatinochoitirisia zvekuti kutadza vana zvinhu zvaunenge wakakura uchidzidzisiwa zvinenge zviri glued mumind mako, saka unotoona kuti wachitawa nechipostori zvinhu izvozvo zvakatosiyana. Saka kuti ini ndizoenda ndozonodzidza chipostori, inini wachitawa yanga iri mumusoro, ende vanhu vaitofonera nhumba kwedu kuti ari kuramba kuenda kuchechi, wototi ari right. But also fanele ma-HDA kana mapostori aya anoti tipoko asi vachiita zvinhu zvihombe kudarika kuti nandiite zvihombe kuti zvihombe nyaya ichichaipisa nyaya by that time ka semunhu anga achiri kubva mumaoko evabereki dziko ndandiri glued muchiwashtawa zvekutodaro. zvakakurwadza iwe kusiyana kwamazina vanhu vachinga vakapinda mune varume vanozokwanika mukana wekubuda so vanongoti ukazachikobuda yanga siri situation yokuseri kwangu because inini ndandingori munhu anoda family like nyaya yambotaura kunzi remember ndandiri kuchikora andikuza nyaya I was studying kuGZ ndakatoregerera zvinhu izvozvo kumbomira kuti ndizame kuraise family yangu waona. Saka pazvakaita kunge zvadai so handina kugive up ipapo futi baiza kana kuti ndoti ndakambototrya ngoma it didn't work. It didn't work at all. Vakabva wabvara mudhora tovharwa chaizvo here, you gave room for recall, room for kuti kana pane zvogadzirwa ngoma chikwanisa kutendeuka sangari anga kuchechi aiwa nyaya yekutendeuka yanga angasingambotendeuki samese murana iri mugedza chitendero chenu waibata uribata iri kuitika handizoti mamwe madikina sei kuti mumwe mukristiani most amen kuti zvofamba sei but ayedu yanga iri serious kusaidi kwese kwaipisa kusaidi kwake kwaitopisa zvekuti inini dai ndakatoenda kumapostori acho ndaitodisonwa nefamily yangu kusaidi kwangu iwo nochinzi iwo wakuda kutongwa kaiwo ukuzvibata nyaya yacho uri mufana uda kutongwa kaiwo wabata apa utanga family yako utonzwa kutotongwa ndosvika iwo uchiri mashta komwana mushi mwana wamwari mwana wamwari Ladies and gentlemen, we have to go to Kabada Batiri, but we want to move quickly because my mind is in that shit about the same. Don't you find that it's obviously you moved on with life? Say, it's so that it's not cool. It's no good for me. My stories. So now you know that you know that you but you then you your second child. And that's it. That's to say this. What now you say it's okay. But I don't know ine nditoribo abe mara yatozotomutsvaga panguva iyo kuti like pakaputika nyaya yake it was terrible ndakambotaignore kanyaya iyo but manje auignore manje anyaya iyo isikaignoiki baba nyaya iyo yakadora ignoiki but ndakazotongo inini andikanyepo tinarwadza tichirerutsire pawamubva poni panga pasina mahopsi kuchadzokerana na initial kudzerera tatane nguva tisingatauri saka mahopes like I'm not small world. Not because ndiyanga
kutaura taitaura but not zvekutaura zviya zviya zvekuti everyday kana uchi apo neapo risei but mwana nandinaye baba kumanzi no iyo ndiramboita mwana wangu senoziva kuti kampani akanda mwana wangu ndiye anda like panguva yacho tatabvumirana taende yake nemwana it was okay because I was not in a good space. Unoza tichiziva like chokwadi hope hayo inenge iripo unoza pazvese zvinoitika hope inenge ingoripo kuti no maybe sometime some other time I can fix things so that because nongo kuchikira futi mwana anoza nongo kuchikira mwana nongo kuchikona ta kamwana kangu kanopedza kurukaona murati kanyaradzi niki kuchikona So how are you achieving cooperating? Because a lot of people are like when saying you go to fight after fight, say the fight that they want to fight. I think chekutanga niki chimbonyararana I don't know. Alright, chekutanga acceptance kuaccepta kungobvuma kuti zvakaitika zvakatoitika. If you are mature enough kana matobvumirana tinowata accept kuti zvakaitika zvaitika ngatizame kubetserana. Acceptance tokuti acceptance yekutanga the rest is easy but accept kungobvuma kusati co-parenting ibude bo because munga accepta because iye akasa accepta kana tindikaita bita kuti iwe wakatomove on pano tada mwana ndokuna kutoramba mudzosa kana tiyanga kutoramba kuti ayi uri murafiyo uzibata saka I think chiri kushanda kusati kweri inyaya yeacceptance kubvuma tino zvakaitika we are fine we call each other we are okay patiri bana pamwe chete kana mungoti pamwe chete pa podcast andishiya nsikunzisa munzi wako atiri bana muri pamwe chete kana muri pamwe chete pa podcast pana ngaanze ukuthi tinodanana atowira mudana nebig weight tinowira tinowira mufeso wangu zvekutodaro ijirangu mwangu yo uri jirangu for example kana ndini moments when I started students the moment I need to dana big no one's shilamba no but it means the only single mother that you can be safe to have in a relationship is a widow who is born with us 6 feet under. We are equal women. Koma zambuza mati retreat here even correct. Unoshikona say how do you give assurance so munhu anenge uchishanda naye izvezvi kana uyi naye uye kana uchazova naye how are you going to treat the person that anofanira kungonzwisisa kuti ndinowirirana nabhebi dad wangu ende kuwirirana hazvirevi kuti ndichadzokera toita something naye because hatifaniri kurwa at the first place. Nanzi waRITZ achatekstera bhebi dad akuti Niki ada kungoswera nini nhasi nokumunga mari navo uyai naye mamasina bagreenfields niko babata boko ramama naradedi watanga kufamba watanga namashadhaya shadhaya banyora 3 anobva anyora matsishina nadaro aonera ndichikuafectani. But it's not about us at the end of the day, it's about the baby. Ndo munhu akakosha papa chinhu chacho mwana zvinotoafecta anzani zigo mwana unofunga kuti mwana mudiki but munhu anotoobserva zvokudaro anotogona kutoona kuti pane tension pakati pevabereki vangu. Right now, we have another baby daddy. We are just doing that. Do you maintain that same relationship which is maintain the initial baby? You have done that. Anatonani
nango accepta kuti siyana kwevanhu vatori different atori different afanani plus uyu anotoziva kuti uyu mwana wake anituya uya akaramba mwana saka tingakoparent achiramba mwana uyu munhu akabvuma kuti aiwa mwana andoziva kuti mwana ndewako and he stay as a father. Ladies and gentlemen, this is dzikadziki nevanhu vasipo kana vaona mukana tichavadedza wouya wozogara panapa tonzwati zvakamira sei. Now reads inini mababy mama ndini nechirwere chakanyanyisa relationship hanzi mune kasyndrome kekustoka tochistokani nemustoka iyeyo andikona kaisa boy so obviously then I'm going to change dressing handizivi handitorera iyeka kuti aiwa nditori single but every moment zviriko zvinoitika aiwa not kustoka such unongona kuti pasocial media ndiri mune social media ungona kuti ungoscrolla so utongona especially pafacebook ndo panopopa vanhu vekubedbridge zvekudaro unoona kabhebi kari pamba ndo paziva kandikambopagara ndovana tongoziva kutoti ndo Wazati daura fuka imwe nyaya like ma early days ekuti tasiri tese kutanga tsakuna kuti munhu udzati aiwa udana nhingi kayo waiziva zvekutori kuti dzikuda kupindura wamabiri aiwa maayamanya ndisikudane dzikudzati aiwa udana nhingi kayo but musisiri mese okona but nongosaka kuti munhu akamira papa ari bhita here kana kuti ari kutovhunza zvinhu akusaidza ndo zvaiitika especially ma early days paipisa baba paipisa uchakuvhunzwa but you almost not spoken that understood but kustoka kuri kwako to be honest kuri especially my first days kana usati zvanatsopera munhu unomustoka anoza nongo uchiri kurwadziwa kuti saka zvatopera here izvo yeah anodiwa varume vetsemi ndizvake handimone like that saka vakadzi vakadaro vachinzi kubika mukanhika nemuvanhu kanational varume vanona munhu anodiwa nevamwe chokwadi kana munhu akuimba very tricky ndifile shamwari yangu uyu zigo handioni saRITZ imimi mondiziva saRITZ munhu ndiye munhu anotonyatsoziva personality yangu zvekutodaro because munhu wekuti ndakakura ndinaye anondona mishi zvekuzoti RITZ azoita so andonge ane basa nazvo handitoziva hanatsoziva pamwe but unofanana namai vako zigo iwe unenge uchipisa maship but mai vako anenge ari kuona So what advice would you give vamwe kuti co-parenting because co-parenting inoita marriage anenge achifanira kumira marriage anenge achifanira kumira co-parenting because pane paradox yekuti munhu asi comfortable or is not comfortable with you maintaining your relationship with the mama if she's a lady, but at the same time for help yepfungwa dzemwana kuti adzive kwano advice yaunopa ungati wiranai but respect malimits akafana neaya itaiti how would you say uchiita look at your story indongoti kana munhu uchida single mother unongotongoziva kutoti pana baby date anoti kuda ziko pane mwana involved ende mwana anongoda ubaba vake iwewe single mother chingoitawo clear kuboyfriend yako current husband kuti inini nemunhu zvakapera but kana tichitaura tiri kutaura nezvemwana hanzi nevanhu vokudara matowers
Iwo kuti chi hanzi nevanhu iwo kuti chi. I could believe that because you got to remember trial. Towers ndiri project ya Towers. Project anoza zvimbereka. Ndika project nganokurongera ndazokanda badei. Not that kind of project. It's no, tiri ma brand ambassador epokero. Ukaona every video ndinoita na Towers. Panenge pane ka can or bottle repokero pa site. Saka zvatinoita ndezvebasa. Yes. So it's not in the picture. Aiwa. Do you feel the same? Kuti? Madam, all professional Towers. I don't care. Ndezvawo zvauri kuita. Like I said, shamwari yangu kuti panodzipisire kuti wakatombosangana naye kaTowers. Machena handione zvinhu semaonera mbofunga. Handione like that. Hanti uyu ane imwe life yarurarama kawa. Saka ndofanirei kuenda kuita beat ndinoda mukanganisa mulife yarurarama. Ndichida kuclaima kuti ndakatanga naye zvinhu. Ladies and gentlemen, I long for this type of maturity in this once a couple, no longer a couple, but still a couple who raise their child. If you didn't know, this and the name that we want to know at the same time to showcase to you Mugoni, Wimangoma, and the banana. You know, the other push my waist. Success yake mwanangu aningapinda. So you're doing it for your child. And sikuitira yobani. Sikuitira mwana. Mwana yakabudirira mwana wangu anobudirira. Ameno akazokanganwa mwana ukanganwa mwana kabaniki. Because pane vamwe fame inova destroy anodzaziko. Mwana wangu ndomuda baba. Madam is now at 2. Ndane 2. Mama of 2. Mom 2. M2A. Yes, but we should be happy because bundles of joy. Ndinyarini. Ndinoto kana nditozviintroduce ndinototaura kuti I'm a mother of 2. 2 different baby daddies. Ndotozvitaura. Hey, 2 different baby, but 2 different complete. Loyal, mana loyal. Ndine wani. Plus mama mangu mado pushwa vana vei. Vana vei sisi. Ndotomura yakatikwana kadaro for now. Dimboro wemangoma. Nzara izinguva yekugadzira vana. Yes. Kuma brand zviri kubhadhara here. Iwo mubvunzo wawo tofanira kuufudza. Iwo ufungi uchitarisa pandikabva kumusha and now. Andinotoona kuti patova nechange. Three story. Many insult of women. Many brands. Proud. Yes, but you are just good. What happens with you? Ngoramba uchingopusha. Do mushonga wacho. Inini ndakatora advantage yekuti pandikangoita mbiri kuti nditsamitisiwa ndakangoti apa pandakwira apa ndichadi kudzika. Changoramba chita sei ndakamaintaina kabhayi kako. And then I want my friends right I'm not sure I still remember that other girl who seemed to be very, very close to you. Means and wasn't in the picture. I don't know what moved but somebody wasn't in the picture. That is a law of natural selection. No, atirasi kukura. Vanhu tinonetsana but tinozongoregererana. Iye akangokura unene ndakakurawo. Mumwe nemumwe anofanira kungoita zvinhu zvake. Ndinototaura nawo. Zvokutodaro kuti Yesu sei abo. But mumwe nemumwe akuita life yake. So that international target because in as much as true was in dance
amasine mchanzo pane side redu riri international ratozama kupusha or ratozama kubuditsa outside tipeka reading titonotangira local ngatangira reading scan this will one local from a international. Yeah, let's try that. Ladies and gentlemen, interview yedu yasvika pakupera nada mudzidzi madziza. Yeah. Asa tumuencourage kuti murambe kwazamina omiti zviri gigs akutoringana vanhu vese. Just easy but zvinoda legendary. Yeah. Goins ingembeo futhi mone ndine chipo nini boys langu ndine mabhazi mprizi hippo and futhi you people musade kusize musimuziya here ziko anengari yakaziko kana kwese koko boys langu mkuti chiko boys langu ndenge pito zakwana ziko